Mhuri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muineni wenyu Manass mwana wokwaChibanda. Muzuva ranhasi tashanyira mukoma ozemwa. Mukoma ozemwa makadini? Aiwa ndiripo zvangu makadiko mukoma Manass. Aiwa tinofara hedu. Pane nyaya yatanzwa irongotenderawo mumastreet esocial media kuti paita kakusashanda zvakanaka imimi neNAIZA BOOM. Asi tisati tapinda munyaya iyoyo tichikumbirawo kuti mungopawo vanhu information muchidimbu kuti anonzi ozemwa ndiani. Alright, anonzi ozemwa zita rake rekuberekwa anonzi Myron Muswe, anobva kuZumba ndokumusha, asi kwakaberekerwa kuBulawayo kwaive kubasa kwababa vasati zvavo vaiti sei vasiya basa ravo kuti vaende zvavo pamudya ndigere. Alright mukoma wangu. Ko zvekuacta izvi makazvitanga rini uye zvakare makatanga kubata neNAIZA BOOM rini? Zvekuacta ndakazvitanga mugore ra2016 muna June, ndofunga 11 June. Handisi kukanganisa ipapo. Zvakare chakapa kuti nditange zvekuacta mukomana anonzi NAIZA BOOM kana kuti Michael Machona ndiye akanditora mushure mekunge paine video yesong yaitoshuta ndokubva angonditora akatongonditi ndaona kuti unenge unokwanisa kupinda character iyi. From ipapo character iyo ndagona kuipushawo zvaakafarira akanditi ndiri kufunga kuti timbotange kuitawo zvemadrama. Ndo matangiro andakaita iyayo. Alright. Tochipinda pane nyaya iri kunetsa iyi. Mungatipo here zvizere kuti chii chiri kunatsoitika imimi kuNAIZA BOOM? Alright, apa pandisingade zvangu kurova nyoka ndakaviga mpini kana chikonzero chekuti handisi kuvhunduka magaba semhembwe. Zvakare handisi kumbokuvhundutsira inedzidzo zvezizi. Nyaya iri kunyanya kuitika kana kuti nyaya yanyanya kuti tisvike pazuva ranhasi. Vamwe vanhu vari kuti tinenge tiri kunzwa iwa musi munenge muri kunzwa chamuri kutonzwa ichokwadi. Ndingangoti inini Jatuwero vhovho naNetsai tiri 4 tiri takabudisa nyaya iyi. Chakapa kuti tibudise nyaya iyi tashungurudzika, tatambudzika. Nauya nyaya yekutambudza yekutanga inhau yesalari. Mukomana anonzi NAIZA havabhadhare kubva musi wekutanga. Pakutanga tanga aimbobhadhara zvaive fei. Ndofunga rakangove gore kana kuti gore nemamanzi mashoma shoma. Kuzobva ipapo mari yangu ichinatsobatika. Takazenge takupiwa mari tichange mari iri kupiwa mujombo kana kuti mufudzi wemombe kana kuti housemaid. Kana kuti munhu anotengesa madrugs zvokuti unongomutsa muruoko wototambidzwa mari yako kuti sei. Saka tapiwa mari utange uri kubhuraibwa zvokuti waigona kutotizaka utotirega ndiende kusaidi ndinoona kuti ndine mari. Wasvika kusaidi kwegika wosvika utoona kuti hautorina kana chinhu. Wozobvunza mumwe wako motoona kuti munenge makafanana muri kubhuraibwa. Asi takanyarara kwenguva yakareba tichingoti kubasa zvinhu zvichagadzirisika. Zvabva ipapo point number 2 NAIZA haana respect. Haagoni kutaura mukanwa make omo hamubude mashoko akarurama. NAIZA dambudziko rake kuti Michael Machona anorwisanisa vashandi. Ndofunga ndakashanda makore akati 1 day. Inini naJatuwero tiri vaviri takatovengana. Asi akaita takavengana because of NAIZA. Because NAIZA kana aina Jatuwero anonyaya ozemwa. Kana aina ozemwa anonyaya Jatuwero. Kana aina vhovho anonyaya Netsai. Saka anokudivhaidhai kuti mese pamuri munenge muri vanhu vanenge vasingaite sei vasingawirani. Ndabva ipapo tine dzimwe nzvimbo dzatinenge tichishandira. Munoona kuti masvika panguva dzokuti vanhu vada kurara kana kuti vanhu mune zvinhu zvamuda kushandisa. Haakoshese zvinhu zvavanhu venzvimbo yamuri kushandisa. Haakoshese vanhu kuti vada kuzora kana vada sei. Anoona kunge kupiwa kwamatoita nzvimbo iyoyo iye ndiye ane power over vanhu vapi vanhu ivavo. Mamwe matambudziko ataisangana nawo. Saka ukaenda kwaari iro radambudziko rechi3 ukaenda kwaari uchiti umuonese iwewe wacho watomuonesa watove mhando yake. Kana kuti tine matambudziko atusangana nawo mubasa akangoona kuti point yawaraiza iwewe, let's say we are on a meeting ukaraiza a point, that point yawaraiza akaona kuti point iyi is a threat to him, akutoona kuti iwewe futi you are also a threat as well. Meaning kuti kutobva ipapo ziya kutoti pamashutsi wakuisa marole asina basa rese. Number 2 kana kushuti kwacho kana todedzwa autodedzwe. Number 3 unoona kuuya so rinopera vakagara vamwe vachishuta iwe wakangoite sei zvako wakagara. Plus NAIZA anosarudza pavashandi kuti ndofana kupusha nhingi nanhingi zvakanyanya kupfura nhingi nanhingi. Isu kubasa kwedu tinorarama ndofunga neYouTube, but paYouTube pacho tinorarama zvakare nemaadverts. But maadverts aitombouya tichitombomaita, but pakazouya nguva yekuti maadverts acho kuti titoziva kuti haachauya kana kuti ari kuuya kana kuti chamatadza kutouya kwacho chii hatitotomboziva. Like izvezvi hatitomboziva chinhu chinonzi advert.
ukaona munhu wekuti ati ndira kuitirawo chakati ndine mari yakati anouza kuti mari iyoyo ishoma wabva wanyanya kuunderatedwa because of mari iyoyo but at least mari iyoyo ukandipa inini handiti ka ndinokwanisa kuti nditowo something though iri mariwo iri nani pane dzimwe mari dzisingatambirike but pamwe pacho nekuda kwematambudzikiro atiri kuita nemararamiro atiri kuita ka once at least ukapiwa shoma yawapiwa iyo unokwanisa kuti sei urarame akaintroduce like tingangoti kaprogram kuti maactors ekuNB atengerwe mota. That was not even bad at all. But chinhu chakazoshata ndechekuti zvinhu izvo zvakazvitarega haana anyone waakaconsulta no guys ini ndiri kufunga zvokuti because isu taive nepfungwa dzedu pafungwa dzake idzodzo dai takagara pasi pamwe dai takaitawo zvinhu zviri nani handi muri kuona fine mota dzakatengwa hatina kuramba kwakauya mota 5 last year taipiwa peanuts takazvinzwisisa because kwaiuya chi mota but this year hakuna kana mota dzakawanda dzakauya kwauya mota 1 kwauya mota 1 izvezvi hatisombotaka kuti gore rada kupera gore ratopera kwangouya mota chi 1 kwauya mota 1 still tirongotambira peanuts idzodzo imwe mari yacho iri kuenda kupi ukada kubvunza zvinonzi zoni mari iri tiri kuisa pabhajeti yemanhingikiri yebasa ratiri kuita but bhajeti yacho yebasa ratiri kuita inombori bhajeti yemari yausingadi kuratidza vanhu kuti bhajeti iri kuitwa ibhajeti yemari haakwanisi kuti aite come out clear kwatiri isusu akuti atiudza kuti zvii zviri kuitika saka nekudaroka munhuwo akura munhu anoonawo pakuona kwaakaita ini maonero andakaita anenge akaona kuti vanhu vanenge vada kuvhurika brenga kuti vanenge vada kuona akatanga kuti torera maextras achipinda achibuda achipinda achibuda kuzosvika ka azoingenja maextras kuti ndo atove mamain characters ka asiri isusu wacho tabva tabhusurwa tichikandwa chii panze like izvezvi atori kucamp nevamwe vanhu vanawo kucamp isu hatimbozva kuti kune camp tatozoenda kunzwa chechi nemakuhwa isusu tirikutove underpaid hatisi kutombopiwa mari iri sei iri kukwana zvichireva kuti maextras ari kutoyaka haana kana mari ari kutomboti sei yaari kutombopiwa mari ikabuda mari ichabuda yeseyo vachangonzi tiri kupusha zita rani renyu zvakare tiri kuisa mari kubhajeti yeche yebasa havana mari yavati sei yavari kutowana chimwe chinhu chinorwadza tinorwadzirwa vamwe vanhu vanouya bhosi mumwe munhu anonzouya from Gweru kana kuti Marondera uya tiite chibasa haamupe mari yetransport yekuuyisa haamupe mari yetransport yekudzokeresa muri kupona haakoshese maactors ake munhu ukafirwa imhosva munhu ukarwara imhosva ane mwoyo usingarwadzirwe vanhu vaanoshanda nani nawo saka izvi zvaitika kwenguva yakati rebei takatarisa saka izvezvi zvazosvika pakutirwadza zvine paextendi pazvatisvita zvakafanana neni ini ndine mhuri yandinayo lodhiyo yakatokurisa zvakanyanya kwandiri zvoti pa$50 haikwani ndichipindawo mustreet ndikapindawo mutown kana kungobudawo mumba haif kuve munhu ari presentable saka munorova here kuti mwedzi unoyu makapiwa $50 ndoinge iri pay yenyu mwedzi uno ndakatopiwa $50 ka iri pay yekubva musi wa 1 kusvika musi wa 31 zvinoreva kuti $50 iyoyo ndikakutongoibhadhara rent zvatopera zvakare parent pacho haisitombokwana I have to hustle kunzo kuti tiwane futi imwe chi but kwekuhasila kwacho handina kwandinotombokuwana bhosi ndiri kuti ndiri pachi ndiri pabasa but basa racho futi harisi sei harisi kubhadhara correct hapana here penge makanyorerana pasi mimi kuti kupera kumwedzi wega wega muchapiwa mari yakati sei pay yenyu mubvunzo wakanaka akaunti paakatanga kumonetiza hapana akazoti akaunti iri kumonetiza and then ndofunga paakazozviona manje kuti vanhu vanoda kuda kuzoziva kuti akaunti iri kumonetiza ndikumonetiza zvinorevei kune vashoma vakaziva vazhinji vanga vasingazive at that time anga ari munhu akanaka ainotora mari yokandwa patable totosheyana but mari padzakazvaka kuzopinda mari dzakawanda takatanga kuchipirwa mari muhomwe tichidyirwa muhomwe ngenzungu pane mumwe mubvunzo wandoda kunzwisisa NAIZA BOOM ichitanga yakatanga muchinzi mune mashares here kuti yakatanga muchinzi imimi muri vashandi vekuNAIZA BOOM matangira makaita muchiwirirana NAIZA BOOM ainombotanga tichinzi tine mashares but yakatanga tichingonzi tiri vashandi vekuNAIZA BOOM and zvakare mashandiro ataita nemagariro ataita everything takazviita tiri as a family okay tiri panhau iyoyo zvakare pane imwe nhau yandiringonzwa iri kutaurwa nevanhu kunzi ndoda kuti muconfirme kuti mundudzo kuti chokwadi kuti manyepo zviri kunzi director wenyu weNAIZA BOOM uyu anga asingabvumidze imimi maactors nemaactress kuti muite sei mutorwe mapictures nevanhu ichokwadi here right mapictures aibvumidza kuti titorwe nevanhu but ainge aine maconditions akaoma those conditions dzekuti we have got
like Uncle Saint. Uncle Saint akasvika pokutoti vaiti vakasvika patiri taitiza tese zvokuti vaisara vasinganzwisi kuti chii chiripa kuti titize because Uncle Saint vaiti vakangotorawo piki semunhu wari musame industry nesu vaitiziva kuti vanoda kurifambisa mafambisiro avanotoriita asiri mafambisiro akaita sei zvavo akashata because Uncle Saint hapana pavanofambisa pik ready isusu mune zvakashata but takasvika pautonzi kona Uncle Saint ikoko musatombotora mapikisi ende takatovenga Saint kwenguva yakareba tisingazoti no isi tikuiswa zvinhu zviri wrong tofanira kuti tipushane nani naSaint because kupusha kuchita Saint zita rake nesu isusu kupusha kwati tichio mazita ani mazita edu. Alright. Muri panhau yekunetsana nenhau dzemari idzi so far ndoda kuziva kuti mambotaurawo here naye muzuva ranhasi uye kana mataura naye apindura achiti kudii? Right, in short, we've tried to talk to him. Takagara pasi for a very long time. Kana ndichita a very long time, kubvira makuwa, kubvira kutogara pasi kuti mari hadzisi kukwana, kubvira kuti titombochema naye personal, but kunzwisisa chaicho anga asinganzwisise. Nhasi afona, but kufona kwaaita, afonera Vovho. Paafonera Vovho, afona achiita nga atotomutretena bhozi haudze munhu wausiri kubhadhara kuti watadza nekuya kwandiri uchindiudza iwe kuti ndozvamafunga kana kuti ndozvamurira kuita yeti iwe uchiudza kuti munhu uyu hausitomubhadhara zvinokwana. Muri kupona ini nangu abhipa only 7 seconds bhozi ini nangu kunyange dai anga atobhipa fona naye ndichitopwanya ndakagumbuka nezvaari kuita. Kuna jatira ari kunzi afona but kuna jati atizoni call yake ndaimisa bhozi ndanga nditombori padhuze. Okay, so tati vanhu vabuda muNAIZA BOOM vasukurira neNAIZA BOOM vangani pari zvino? Right, as we speak ini handisi zvoutaura vamwe vandisiri kuziva but vandiri kunatsoziva pari kuti Jatwero, Ozemwa, Vovho naNetsai vanhu ivava vari 4. Alright. Ndo vanatsobuda ivavo zvisiri zvokuti makuhwa kana kuti chii ndo vanyatsobuda vane nyaya yapa kuti zvinhu zvisvike pazviri nhasi. Alright, tombodzoka kunhau yemotikari vangani so far vanhu vatengerwa motikari uye vasara vari supposed kutengerwa vangani? Vatengerwa mota, munhu akatanga kutengerwa mota kutanga ndiNetsai, pakatera Jatwero, Paida, Bleki, Ozemwa, Dhimba ndiye akatanga kupedzisira gore rino. Asi gore rakapera kwakatengwa mota 5, gore rino kwatengwa mota 1. Vasara ndiNAIZA, Daf, Vovho na Senzeni. Alright. Ndanzwa muchiti Vovho abuda muNAIZA BOOM. Iye enga asati atengerwa motikari. Kuona kwenyu sekufunga kwenyu imimi, motikari achaitengerwa here sezvo asirimo muNAIZA BOOM? Maonero angu nemafungiro angu nemaziro andinoita NAIZA. Vovho mota chaiyo from NAIZA BOOM asisina. Hakusitorina mota yake. Okay. Saka zvarova kuti pamwe achazofanira kupiwa mari yake yemotikari yacho ameno tichamufambirawo NAIZA BOOM kuti tinzwe kuti achazvifambisa sei nhau iyoyo. Ichokwadi ipapo semunhu akashanda nekushungurudzwa kwaakaita akaona kuti chaari natsofira chaicho hapana asi nhau yekuti inofanira kugarwa pasi ifambirwe mota yake aite sei aiwana. Alright. Tichipedzisa nhau yedu kune vamwe vanhu vaikufarirai imimi muri kuNAIZA BOOM vanozoda kukuteerai kana kuti vangada kukusapotai pabasa renyu ramunoita vangakwanise kukubata ipapi kana maane masocial media handles motipa kana kuti macontact details mokwanisa kutipa zvakare? Right, so far tiri pakugadzirira kuti tive nemasocial media platforms atofanira kuti tivhure nekuti ndozati kune vamwe vanhu vagara vanototisapota vachiri kutoda kutotise kutotisapota tichakuzivisai but kana muri kuda kutibata kuti muunzwewo zvatiri kubatsirwa nazvo bhozi tiri help tiri rubatsiro nekuti hatina chatinacho munokwanisa kundibata panhamba dzangu dzinoti 0784 356 156 kana kuti 0719 812 061 ndo pamunokwanisa kundibata. Ini mukandibata munenge matobata vamwe vese nekuti tiri pamwe chete tiri 4 asi zvatiri 4 hatina kuperera pakuti tingori 4 chete tine vamwe vanhu vatichatorawo kuti tikwanise kubatsirikana pabasa ratinoda kuti tisimudzire tiri pachedu tichienda kumberi. Aiwa, tinotenda zvikuru mukoma wangu nekubvuma kutaura nesu pakamera. Tichibva panapa tichaedzawo kubata director weNAIZA BOOM kuti atipewo rutivi rwenyaya iyi. Anokuoneka ine mufaro ndi Manass mwana wekwaChibanda. Pari zvino ndotisarai zvakanaka.
Aiwa, tinotenda. Asi kana makubata director weNAIZA BOOM kana asingade kutaura ari ega, tideidzei isusu takasununguka kuti titaure aripo tichitotaura naye asingozva kutaura achitipindura. Alright, aiwa, ichokwadi, tatenda. Tinotenda.